of intelligence. I went and I saw the head of intelligence. Many years before the current president became the president. Ndakati ndipei access kumukuru ndinomutsanangurire pane zvakati. Ndakutanga nokuvaudza ndakatanga nongoti ndakuona mukuru zvikanzi inyaya yei. Ndakati inyaya yavo zvikanzi ndoda kuti ndivasvitseka vazive kuti nyaya yacho. Ndakati dzese ndouya nadzo inyaya chaidzo. And I said, whenever I'm seeking an audience, the issue is a real issue. Atingo appear before my presidents. We don't just appear before presidents. I'm not a nuisance. I'm not a nuisance. No. Handibodhe vatungamiri. I don't bother my leaders. Kunzai president ndine number yake. I've never called him even once. Ask your president. I have his number. Hawana call yangu. I've never called him even once. I only text when it matters. So mkuru wa intelligence akati nyaya ndeichi ndikati. So the head of intelligence asked, what's the issue? It's okay, ndikupe briefly. Ndapakati ndakaona asumuka mbantora chibhuku chake. Vadzoka mbatanga kunyora. Mweya mbato nditi ukana munhu akunyora kudai kuda kunosvitsa. Ega. Point form muruda kunyaya kumva matora manotse ese ndakatoziva kuti because I wanted to deliver this message to the head. No matter what you can say, no matter what you can think, you cannot see that man as a small person. He was great. Yes, he was great. Yes, he was anointed by God. Mugabe, no matter what you can think, no matter what you can say, he was anointed by God. Azviite kuti uite reign over a nation for all those years. It's impossible for you to reign over a nation for all those years. Nokujuma. By chance. Hapana chinhu chinobohwa kuti unoita leader gwara. He would stand for us, stand for our beliefs, stand for our culture. Vari ku-UN. Right there, the UN. In the face of all of these presidents, vaitaura zvavanoda. Vachitaura akanongedzera president wekuchina kuti uyu ndo friend yedu haana kubvira akaticolonize but ari kutichengeta. Imi makaticolonize mukatitorera pfuma yedu. Mudi tisumuke na. He would the rest of you say it in their face. Ari kunyika kwavo kuti vauya kuno ari kunyika kwavo. Ndizvo here? Is that right? So ndaidoti no regedza ndidi ndisvitse shoko. I said, let me relay this message. Zvese ndikavatsanangurira who is going to be the next president. And I explained everything to him. Kati izvi ndozvichaitika izvi. Ndikuona zvakadai. This is how it's going to happen. Kati kandisina kuzowana mukana wekunosvitsa mazofunga kusvitsa imimi. If I don't get the chance to then tsanangurire ndauratidzwa ndaona mafurniture ari government offices ndaona furniture yabuda iri mumarodzo. Tell him that I saw government furniture being thrown out into the streets. Ndopa ndapa description yese zvaitika mutaundi umu nechina ichi. I gave the description of everything that was going to happen in town. But this can be avoided. He can make this happen because no matter what, this man is going to be the president of this country. And Mwari akavataurira muudze president kuti endai mudhayari renyu musi wakati usiku makarota kupedza akati makanyora page yakati mudhayari menyu. And God told him, and I told him, go and tell the president to visit his diary on such and such a date. You wrote a dream where you were told about these things. Ngavasasiya zvichiitika zvega. Don't let these things happen by themselves. Ngavazviite vega. Let him be the one to do this. Ndaona kuti muchiprofita zvinhu izvi zvinenge zvisina kunyaso. Ndoma ndatakura chiprofita icho mandachiendesa kune mumwe ari mudhuze izvo. Ndakaenda napastor. Kundakuzivei ndakatsadangura nemo. And I explained exactly. Nemo. Ndikuona munyika munomu pane chinhu chakati chichaitika pakati. Asi ndoda kuona mukuru kuti ndidi. But I would want to see the head so that I can explain this to him. Handida kutoziva kuti zvandiri kutsanangura izvi. I didn't know that the things I was explaining. Wacho anenge atori paforefront penyaya yacho. This is the person who's going to be at the forefront of these issues. Ndosandati handione zvese. Tasvika kwese kuseko. How did we get there? Iwo unofanira kutanga kufunga kuti saka. And you have to start to think about it. Why was the prophet that stupid kuti unoprofita vice president? Then why would the prophet opt to prophesy to the vice president? Angoguma ari vice president. Mubvunzo wangu uri pakuti iwo kana uri intelligent unofanira kureadha muchiprofita kuti icho chiprofita icho chakambopirwei. Munhu iye akambonzi ngatimunamatire kuti ararame kuti agodii. Bvunzo ndiri kukubvunza kuti chiprofita haikona kuti muprofita anotaura muswere wese achingoprofita. It's a question that I'm one prophecy kana uri smart usiri delusioned unofanira kureadha kuti chii. Ukaona uchitondityira utondiziva unazvandomboziva kanawo iwewe da wakaratidzwa naMwari iwewe uchiona camouflage yakagara paZBC news men dressed in a camouflage iwewe
waichipa chiprofita icho, because varidzi veuniform vanoda kuziva kuti uri kudii, uri kuudza vatungamiri vakuru vedu kuti kudii about us. Hapana chipende pai kunzi uniform idzi ndedzekusangwa idzi, uniform idzi ndovanoverenga news ava. Panga paine one kana saine kana chii. Mapastors vakaramba vachindinetsa vachiti nyaya maitaurai nechi ndikavapa date ndikavati musi wakati muteerere news. Told them that on such and such a date, mwedzi wakati musi wakati such and such a date, muteerere. Ndavamutsa. Then I called Mugabe. Ndakava kufonera ndikati news dzedze ndinhasi. And I told him that news broadcast will be today. Kana iwe uchifunga kuti kune munhu anenge ari musystem ari mukati akanenge achitiudza achidii there's somebody in the system who will relay this. aifanira kuudza varidzi vake. Wasn't he supposed to tell the heads of that system? Makore mangane zvinhu, because zvinhu zvezve hazvirongwe, hazviitwe 5 years muchironga. How many years? Obatwa. Why zvakaignoiwa pandakaprofita? Because kwavari it was nonsense. Nothing like that can ever happen. Panapa ndiprofite panapa muchechi muno mundaguma. Handine shoko rako ndokutsvaga. Ukaona ndichifamba nevatungamiriri nechi, hazvireve kuti hapana nyaya dzatinotaura. Hazvireve kuti hapana chokwadi chatinoudzana. Nemuchida kuti zvitaurirwe panapa. That's what you would want. Kana iwe ndakambokuudzira twese panapa nezita nokuti sumuka. Even you, have I ever revealed all your issues here? Told you to stand up, call you out by name. Muntu anga kutarisa so nechiporo chatoona kuti misikanzwa ona ndatsikitsira ndakutotsvaga mumwe. Unenge wayaruka mumavisions. You will have matured. Nemuzviratidzo. You now know how to dish out information in the right way. I'm telling you all this so that you understand kuti chiprofita, there are giants in the prophetic that are not